Kana murume wako atiza shua wamuona kutatiza une mwana naye kana 1 kana umapeza kana 7 years muri mose bwera kuno ine ndite kuti adzoke pakari papo. Inini basa rangu ndile kutogadzira zvikwambo. Ine ndiri murombezi. Kana uchinetswa nechikwambo ukaona chikwambo chikunetsa ukauya kwandiri ini ndinobvisa chikwambo ndinogadzira chikwambo. Saka inini hapana chinokutishupa. Vakadzi vangu 9 ndinorova vose handina kana chinoitika. Ndinogara navo vose. Hapana chinomira unouya kuno ndokuitira zvimene ufuna. Chabwino. Welcome Zimbabwe. We are back again. This is Manners Chibanda Media. We are reporting it as it is. Tina Sekuru Amos Kafera tadzoka mudhara anopisa, wari mudhara anopisa paChitown. So, makadi vakafera. Tiripo kanjani? Aiwa isitofara zvokuti. Vakafera paita kunetseka mushure mekunge video riye ratakamboposta vanhu vakubvunza mibvunzo yakawanda. Vamwe vangachiti aiwa pane mibvunzo yatakabvunza iyaya. Vanga vaine yavo yavanga vasina kupindurwa yavaida kuti tikubvunzirei. Saka vanhu vaifona vamwe vaibvunza kuinbox kuti pane mubvunzo wokutanga uri panapa wakanzi ini ndakatizwa nemurume. Saka zvinoita here kuti murume wangu adzoke kana ndauya kumba kwenyu sekuru? Chabwino. Pamusoro inini kana ndi watizwa nemurume wako. Inini sindingatore masiku anditore mazuva. Murume uya otherwise kana asina mwana newe hatingati murume wako chaiye. Varume vanoda kuti unaita mwana kana usina mwana iwe unguchi uchita kupera kuti ngati dramu nekudya unenge uri munhu ari kungoita zvema boyfriend. Kana murume wako atiza shua wamuona kuti atiza une mwana naye kana 1 kana umapeza kana 7 years muri mose bwera kuno ine ndite kuti adzoke pakari papo. Chabwino. Aiwa zvinotendwa sekuru. Hanzi ndakarombeswa nemunhu asi munhu akandirombesa akazofa. Saka zvinhu zvacho zvakundinetsa zvinoita here kuti tigodzoka nezvinhu izvozvo kana kuti ndiuye nazvo zvinhu izvozvo kwamuri? Mukuromba umu mune zvinhu zvakawanda. Kana wanga ureisa mumwe wako bruru wako hama dzako dzakafa izvozvo zvinonetsa. Izvozvo tinokwanisa kuzvibvisa kuzvidzora. Asi ipapo manje kana warombesa umwe wako wauraya mumwe wako pakutodiwa kuti vanhu muinde paguva rake munotaura kuti shamwari wona iwe wanga uri pabusiness apa inini yezvino izvi mudhara akandipa zvinhu izvi akamwarira takuronga naye mufi uya toronga kuti akuregerere zvinhu zviya zvidzokere. Inini basa rangu ndire kutogadzira zvikwambo. Ini ndiri murombezi. But chikwambo ndikachigadzira ndikada kuchibvisa chikwambo chikauya nemunhu kana kauya iri nyoka kana iri chii ndinotora chinhu chiya ndokubvisa but zvinodhura. Chabwino. Zvinodhura asi zvinotoita hazvo. Zvinoitika hapana time. Kune mumwe mubvunzo zvakare sekuru. Kune vamwe vari kuti ivo vanoshanda kunana South Africa, vamwe kunana Botswana, kunana Zambia, vakasiya madzimai avo ari kunoku. Zvino madzimai avo vanenge vachichita, vanenge vachidiwa mushonga wekuti vaitese vakwanise kubata vakadzi vavo. Vakadzi kana akaona mukadzi wake achibuda mumba achienda kunohura kana kunodii, don't worry, uya kuno. Inini ndinogona kukutumidzira zvinhu zvekuti mukadzi wako izvozvi ukada unogona kumubata but mushonga uya wokunambatirana munomu. Iye zvino ini ndakabwana kuOpril vanhu vakafa vari 2 vakapedza weningi pwedzi vakabatana kuseni kusvika 3-4 vachimbva vafa. Saka mushonga iwo wakunetsa kuti isu tiuite. Asi pane umwe unodarika futi wokunamatirana wokuti mukadzi wako chete akasangana nemunhu iye achingobva ipapo munhu uya zvese zvinhu zvake zvikuru izvi zvazvimba nguva diki makuya kuzotaura kuti ndasangana nemukadzi wenyu ndine mukadzi wenyu ari viri zuva ndinoita kuti zviitike izvozvo. Chabwino. Umwewo abvunza mubvunzo wake panapa zviri kunzi neumwe inini ndinopera simba pabonde hanzi ndine simba shoma pabonde kureva kuti maybe anokasikisa kana kuti anoneta ari pabonde. Mungakwanise munomubatsira sei munhu akadaro? Munhu uyu ari kupera simba uyu umwe wacho zvinoitika umwe wacho anenge akasungwa
kusunga kwatinoreva kuti kusunga uku kamba ndo inopedza kusunga vanhu vose chero ukadi inokusunga bati inini ukauya kuno kwandiri ndokusungunura vakadzi vangu 9 ndinorova vose handina kana chinoitika ndinogara navo vose hapana chinomira unouya kuno ndokuitira zvimene ufuna chabwino right ipapo magona pamataura nyaya yekuti vari 9 munokwanisa vese asi kuno mumwe munhu wechidika ane makore 29 kana 10 ari kukundikana aiwa ngauye kuno munenge muchishandisa chemushonga ese ndinoshandisa mushonga mwe ndinomutemerera ndikamutemerera mushonga iyi finish kana munhu anenge akamusunga zvinomva zvapera ipapo chabwino hanzi nemumwe ini ndinotya kuonekwa nevanhu kuuya masikati hanzi zvinoita here kuti sekuru ndikavabhadhara mari inokwana yekufambisa vanokwanisa here kuuya kumba kwangu kana pari padhuze kana achida kuti ini ndiinde kumba kwake but inini manje pahour ndiwana 700 per hour 700 manje mari iyo haazokwanise kuibhadhara kana achida kuti ndiinde kumba kwake anogadzira ouya ndoenda kunomuitira pamba pake zvekugadzira pamba ndo zvamfera ndichiita handigari ndisingaende kudzimba dzevanhu kunogadzira but pane mari yerusumudzo pane mari yekubhadhara ini ndikapedza 2 hours zva kuti ndave mu 1400 saka iye ngagadzirire kuti auye kuno ndimugadzirire zvinhu zvake zvinotova zvakachipa chabwino aya muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. This is Manners Chipanda Media. We report as it is. Pane mumwe mubvunzo futi sekuru uri kunetsa panapa hanzi neuyu kana ndisina mari yekuromba zvinoita here kuti nditange ndarombeswa ndozovabhadhara ndaanayo mari yacho kuromba hakuite izvozvo kuromba kana uchida kuromba kubva kugadzira ndikakugadzira zvinhu zvekuromba inini chero ukasangana neni une mari yako yakawanda handina basa nayo ine yandachacha iyo ndiyoyo iwewe tsvanga mari ouya kuno ndokurombesa woita zvinhu zvako zvimene ufuna zvekuromba izvi isusu hatidi kuuraya hama dzangu handidi ndinoda kuti kana uchiromba pane zvinhu zvangu zvandinotenga zvinhu zvangu zvandinoda zvandinobva nazvo ndakataura kudhara kuti ndinobva neimwe mvura kuMarawi mvura iyoyo manje ndio inoita kuti ini ndikurombeze but iye zvino zvinhu zvangu zvakuda kupera ndakuda kuenda kuMarawi kunotora zvimwe muri kuenda rini kuMalawi ndiri kukurumidza pa 27 ndizumuka muno ndiende kuMarawi ndoda kunoona mabhururu angu sekuru vangu nemhuri yangu vakadzi vangu vamwariko kuMarawi saka ndova ndiruda kuti ndimbonoona ndagarisa muno chabwino right aiwa pakanaka sekuru kafira muri yeZimbabwe iri kuzvinzwira zvamuri kutaura kuti zvese munokwanisa kuitira vanhu so tiudzei sekuru kafira kuti nyaya yanhamo yakamira sei ari kupi nhamo mazuva sekuru nhamo akaenda kuMarawi vanoenda nei sekuru vanoenda nemhepo sekuru nhamo anoenda kuMarawi straight mudzi wandinodzokera uchaona mashiripiti ndakuoneka imimi ndakuenda munenge muripo ndichikuonekai ndichiziya mumwe mukomana wangu anenge achishanda munomuona anenge achingoshanda chete kuti achizivisa vanhu kuti shuwa mundaraunda yari kuMarawi zviri kuita vanhu zvekunyepa hachiti ndinorima witi handina nguva yacho wosanyeperwe nemunhu kutora chitupa changu achiisa kuisa fesi yangu achiita izvozvo imimi kana muchida kuorora vanhu ava vari kuita izvi zvinhu taura navo kuti tipe video call tione kuti ndimi sekuru kafera here munoona kutaura nyaya yevanhu vari kukubira nyaya ndoona kuti inonge iri kukubata chaizvo yevanhu vari kukubira starring hanzi kune vanhu vanenge vachida kubata sekuru kafera vanzori neWhatsApp yekuti unogona kufona ukavaona nenamba dzangu musabvume kunyeperwa nevanhu munhu uyo ari kutora mari yevanhu ari kutorera vamwe vanotambudzika vamwe vachiuya kunopinda kuchipinge kunosvika achiti ndokwandiri chabwino. Thank you so much ladies and gentlemen. This is Manners Chipanda Media. We report as it is. Yes, I understand. Tina sekuru kafera dokita makozvinzwira muri yeZimbabwe. Bye bye.